asingaite wonde wako wangu anoita anotedza mafaro mukadzi wake anoda mafaro akarura ure zvisingaitike koko kwedu tinoita asingaite wonde wako wangu anoita iwe rudo Hauna kubika hanzi ikweyo. Ndaneta nini zvako. Izvo ndonyadza ndisikadi panapa idzo. BK because amuna chekubika. Ani zuro ndakatenga ufu. Sandobika ufu wega. Komuriyo. Zvakaoma shuwa. I'm tired of you. Every day unongoya panapa pamurungu wako anakupa mari. Every time. So not nodye panapa. Aiwa, I'm tired of you. Zvakaoma shuwa. But mudzimai wangu unofanira kundinzwisisawo. Munhu anga achifanira kutipa mari nhasi haana kuuya kubasa. But ataura akati anotipa mari. Saka ndinzwisisewo mudzimai wangu. Ndinzwisisewo kana. Izvezvi ndauya. Hauna kana kundigamuchira. Ndangouya panapa ndikagara. Zvakatanga rinyi izvo mudzimai wangu? Iwe uruda ndigamuchire chi? It's obvious nozati mbega muna chiri imomo. Unongoya everyday usina chauinacho, hauna chaunomboya nacho. Ainini ndaneta shamwari, ndaneta ndogamuchira chi? Hamuna chinhu. Ndinozvinzwisisa mudzimai wangu, but gara pasi titaurirane. Aiwa, handigari pasi. Uruda ndigadzikire pasi. Zvinhu zvinowanika mudzimai wangu, zvinhu vanhu vanogadzirisana. But wakangondida ndakadaro mudzimai wangu. Rega kutendera Satani kuti apinde pakati pedu mudzimai wangu. Ndinzwisisewo titaurirane sevanhu. Tigadzirise nyaya iyi. Iwe shamwari. Satani akatopinda kare. Iwe une chokwadi ungandisa kumba kwedu. Kuuya kuno kuzovinga nhamo yeyi. Ndiye ungandivingisa nhamo yeyi. Kubva kuZimbabwe kuya muno South Africa kuvinga nhamo yeyi. Haina handigariri izvozvo. Usandidaro mudzimai wangu. Zvichaita, tichashanda ndikawanawo mari mudzimai wangu. Ngondinzwisisewo. Rini, zvichaita rini? Paunoti zvichaita rini? Ndinzwisisa mudzimai wangu. But chingonditererewo titaurirane. Tigadzirise nyaya iyi. Aiwa shamwari, inini ndaneta. Zvakaoma izvi.
Zvakaoma shure. Tofanira kuti nzwisisane mudzimai wangu. Tigadzirise nyaya idzi. Haungaendi, uda kuendepi izvezvi? Aiwa, ini ndodaenda kumba kwedu. Beta ndiende kumba kwedu pakuti ndisochigarira zvada. Ndipo foni yangu. Foni yenyu hamungamboidairi. Zvidhakwa zvenyu zviri kufona. Shamwari ini chidhakwa. Each and every time nemutana mari pano. Pamwe ndo vanhu vemari, mudzimai wangu. Ndinzwisisewo, ndipo foni. Dai mudaenda kubva asi muri kuchipana muna mari. Beta ndiende kumba kwedu. Daira pachini ndiende kumba kwedu. Beta ndiende kumba kwedu. Ndiyandingagariri zvakadai. Chibaba wadi. Panapa uri kuita sei? Ndiri pamba zvangu apa, iwe uri kuita sei? Ndai ndichifunga kuti vanhu vave mari vaya vanga vachitifonera vakuti tuye titore mari. Hani muri kuzviona but every time munenge muchiita muna mari. Munenge muchiita muna mari but mumwe wenya kuti handi yekubhawa. Saka nini ndina munoita benzi pano ndinosora nenzara chirara nenzara. But munenge muchiita namara ndina kupuwa mari. Zvakaoma. Beta hangu ndiende kumba kwedu. Nini ndakutoenda. Uchiendepi paunoziva my blessing? Muno muSouth Africa. Une hama dzipi kodzokonda kuenda kwadziri? Hazvina basa kuti ndiri kuendepi kana ndiri kuita sei pano ndisochigarira nhamo everyday nongori nhamo hamuna chani nacho ngandikusiye neurombe hwako. Thank you guys, thank you for watching this drama series here. Rakanzi Nhamo yemurombo. Munoriwana pamandandemutande pa social media, pa YouTube, pa Facebook. Pa YouTube munoenda pakanzi Western Line Media. Pa Facebook pakanzi Prominent Story. But my links tichenge tichikupai kune reels pa Facebook. Saka thank you for watching guys. Motiudza umwe muchikomenda muchitiudza zvamai muchiona zvakaipa nezvakanaka muchitipawo kurudziro kuitira kuti mangwana tichange tichibudisira zvinhu zvenyu zvinonakidza zvakatsetseka zvinomwisa mvura. So we're growing guys. Musazogumbuka mukaona zvimwe zvinhu zvinenge zvisingakusvitsi pastandard yenyu yamunofungidzira because we are still upcoming. So ruregerero kune vanenge tinenge taofenda. So guys please we're looking for your support kuti mutisupportewo kuti mune ramangwana tigone kupaiwo zvinhu zvinokudakadzai zvinodeserva imimi samafans edu. Thank you.